Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukoma, please post for me and ndinokumbirawo kuti munge muchindivigirawo chitupa changu. Inini ndine imwe friend yangu uyo aiita zvekiyakiya. In fact, tainge tiri tose kuno kuSouth Africa uko kwatainge tichigara tichishanda pane rimwe purazi. Saka iye nemudzimai wake vakabva vazosiya basa ndokubva vazoenda zvavo kumusha mushure mekunge vati vainge vaunganidza mari vachiti vari kuda kunotanga rimwe business kumusha ikoko. Takabva tamboita nguva pasina kana communication between inini neshamwari yangu. Then umwe musi ndainge nditoripo zvangu paFacebook ndokubva ndazosangana neprofile picture yake ndikabva ndatumidzira friend request kwaari. Then iye akabva atanga kundiudza kuti ndinge ndichidzoka kumusha. Akandiudza iye kuti kuno kuSouth Africa kwandainge ndiri panguva yacho kwainge kusisina chiriko, asi akandipromisa akati kana ndikadzokera kumusha kuZimbabwe aikwanisa kuzondibatsira nebasa sezvo ainge ava muzvina business. Semunhuwo ainge aine license rake rainge riine retest, ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichidzokera kunyika kwangu than kuti ndirambe ndichingoshandiswa kuno kuJoni nemurungu uyo wandainge ndichishandira. Ende kuno kuJoni kwacho ndainge ndakatombozamawo kuti ndinge ndichitsvakawo basa rekudhiraivha, but ndainge ndakashaya basa. Ndokubva ndangoramba ndichingoshanda papurazi paya pandainge ndichishanda ndichiita zvekudhiraivha. Papurazi apa kunyange zvangu ndainge ndiri truck driver, mari yacho yandainge ndichipiwa yainge iri mari yainge ichirwadza. Murungu iye ainge achindiudza kuti handikwanise kuti ndinge ndichikuwedzera mari because wakapinda pano pabasa uchishanda sagarden boy, ende ndaingoramba ndichingoshandiswa satruck driver zvekare ndichishandiswa sagarden boy. Vazhinji vanoshandawo mumapurazi nyaya iyi vanoiziva kuti papurazi hauzivi kuti basa rako raunenge uchishanda ibasa rinenge rakaita sei. Even payslip yangu yainge ichiuya mwedzi woga woga yakanyorwa kuti inini ndainge ndiri garden boy, asi ndini ndaitotakura mapotatoes sometimes ndichibva kuOld Days uko kwandainge ndichishanda ndiri pane rimwe purazi ndichienda nemapotatoes iwawo kuJohannesburg. Saka ndakazosiya basa mushure mekunge ndaona kuti situation yangu papurazi ipapo yaisakwanisa kuchinja nekuda kwekuti nditore license iroro. Murungu ndiye ainge akatondipa mari, saka iye ainge achingozviudza kuti ainge akandibatsira zvekare. Aipota achindiudza mashoko ekuti mishini mizhinji yaunoti unogona ndini ndakakudzidzisa. Kunyangwe truck iroro vanhu vazhinji papurazi vaitogona kuridhiraivha, saka most of the times taiti kana tichishandira mupurazi imomo truck iroro raikwanisa kutodhiraivhiwa neumwe munhu anenge asina license. Asi kana rakuzoenda pahighway inini ndini ndaizonzi ndinge ndichiri dhiraivha nekuda kwekuti ndini ndaiva nelicense. Saka kuti uzviudze kuti uri dhiraivha papurazi ipapo zvaiti netsei, waingoti nhasi washandiswa apa mangwana washandiswa apa. Saka ndakazogara pasi nemudzimai wangu ndokubva ndamuudza kuti zviri nani kuti tinge tichidzokera zvedu kumusha. Mukadzi ndokubva abvuma, takabva tasiya basa ndokubva tadzokera zvedu kuZimbabwe. Inini ndakabva ndanosiya mudzimai wangu kumusha, asi kusiya kwandakaita mudzimai wangu kumusha zvinhu zvainge zvisina kureruka, zvainge zvakaoma nekuda kwekuti tainge takaita more than 10 years tiriko kuJoni kunyika yevatorwa. Then patakazodzoka tainge tisina chinhu chaikwanisa kunyatsokubatika, tainge tisina chatainge tiinacho, dzaingova hembe, mabhaketi nezvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana. Asi takati tasvika kuZim zvinhu zvakaoma kudaro, ndakabva ndasiya mudzimai wangu kumusha. Inini ndokubva ndaenda zvangu kubasa kumba kwavasawira vangu. Ndichinosvika kuya ndokubva ndapiwa basa semavimbisirwo andainge ndakaitwa navasawira vangu. Saka ndainge ndava kudhiraivha rimwe truck rake, asi truck ravasawira ava rainge riri UD. Saka ndaishanda ndichiita zvekunotora mabhero ehembe ndichibva nawo kubhodha rekuMozambique ndobva ndanosiya mabhero aya kumba kwake. Asi kumba kwake ndo kwainge kwakavakirwa
imwe yainge yakaita kunge storage, asi storage iyi yainge isiri hombe, rainge ringoriwo garaji rainge rakakonvertwa kuitwa storage. Asi chakandinetsa ndechekuti umwe musi ndakati ndichidriva zvangu truck ndichibva naro kuMozambique ndakananga kumba kweshamwari yangu, ndakati ndichinotarisa parear view mirror ndokubva ndaona kuti kumashure kwetruck kwaiva negudo iro rainge rakadongorera rakatarisa uko kwandainge ndichidriva ndichienda, rainge riri kumashure kwetruck. Ndakabva ndaita an emergency stop, asi gudo riya ndikabva ndarishaya kuti rainge raenda nekupi. Saka pandakaona kuti izvi zvainge zvongoitika waya waya, because most of the times ndaiti kana ndichibva kubhodha reMozambique kungonotarisa kumashure kwetruck waikwanisa kuona kuti kunenge kuine makudo maviri kana matatu, or sometimes kunenge kuine gudo 1. Gudo iri kana kuti makudo awa anenge akadongorera achitarisa uko kwaunenge uchienda. Zvinhu izvi zvaiitika zuva rakacheka nyika. Inini ndakazotanga kufungidzira kuti awa ainge asiri makudo, like pazvakatanga kuitika pandakatarisa ndichitsvaka gudo riya handina kuriona, apa ainge atori masikati, zvekuti dai rainge riri gudo rechokwadi dai ndakariona richiburuka mutruck richimhanya kana kuzama kundivanda. Asi gudo iroro ndakambeya truck rose ndichiritsvaka but handina kana kumboriona. Saka ndainge ndava kungoti ndikaona makudo iwawo ndobva ndangoignore. But zvinhu izvi pandakaona kuti zvainge zvichingoramba zvichingoitika, ndakazogumisidzira ndaudza mudzimai wangu ndichiitira kuti chinenge chandiwana mudzimai wangu anokwanisa kuzoziva kuti zvainge zvakabva nekupi. Mudzimai wangu iyewo ndakabva ndamuudza kuti ange achienda kunotsvakawo rubatsiro kuvaprofita, nekuti kwedu kune umwe muprofita ainge achiitawo zvekubatsira vanhu pedyo nekwatakavakira. Mudzimai wangu akabva aenda kuya ndokubva audzwa kuti mudzimai weshamwari yangu hanzi ane chimwe chironda chisingapori. Chironda ichi hanzi ndo mhiko yavo yavakaita iye nemurume wake uyo anovasahwira wangu. Hanzi kune kwavakaenda ndokubva vanorombera pazamu rake. Chironda ichi hanzi chiri pazamu rake. Ndakabva ndazopiwa umwe munamato wekuti ndinge ndichigeza. Munamato uyu pandakaupiwa hanzi kana ndikaramba ndichingoona makudo iwawo dzimwe nguva ndinopedzisira ndazotoita bofu, nekuti ainge ari mashura andainge ndichiona pose pandainge ndichidriva truck rasahwira wangu. Saka ndakabva ndanzi ndingotora mvura iyo yandainge ndichifamba nayo mutruck mangu ndokubva ndanzi ndinhonge nhombo 3 ndokubva ndaitirwa munamato uya ndokubva ndageza zvangu chiso changu ndokubva ndadzokera mutruck ndikabva ndatanga kudriva ndichienda netruck riya kumba kweshamwari yangu. Asi ndakati ndichinosvika pamba pake ndakabva ndaona iye shamwari yangu ainge akatomira pagedhi sekunge ainge achitoziva kuti ndainge ndatova padhuze neimba yake. Inini ndakati ndichizama kuti ndinge ndichirivhesa truck so that ndikwanise kunopinda mugaraji muya. Ndakabva ndatoona kuti shamwari yangu ainge ari mumamudhu, vose nemudzimai wake vainge vari mumamudhu. Ndakati ndichizama kurivhesa truck kuti ndinge ndichipinda naro muyadhi make, shamwari yangu akabva ati, dzima truck rangu sahwira unge uchiburuka zvekare basa rako rapera. Hapana kana kumboitwa manegotiations. Haana kundiudza kuti chainge chakonzeresa kuti ange achindimisa basa chainge chiri chii. Mari yemwedzi iwoyo ndakabva ndatonyimwa, ende ndakabva ndatya kuti ndinge ndichiita mhirizhonga naye semunhuwo ane mari dzake, inini ndisinawo mari. Ndakabva ndangobuda paya ndokubva ndanokwira ndikabva ndadzokera kumusha ndokubva ndanoudza mudzimai wangu zvose zvandainge ndasangana nazvo nekudzingwa basa kwandainge ndaitwa nasahwira wangu. Asi ndakati ndigere kumusha ikoko pane rimwe group randainge ndiri repawhatsapp, saka vanhu vazhinji vaingoziva kuti license yangu yaiva neretest zvekare ndaivawo nework experience. Saka pane umwe akabva azondiudza kuti pane kumwe kwaainge anzwa kwaidiwa driver imomo muHarare. Driver uyu hanzi anenge achiita cross border. Saka ndakabva ndaenda kuya ndokubva ndanoitwa interview. Asi handizivi kuti sahwira wangu akazozviziva sei, nekuti zuva randatanga kudriver truck iroro akabva andifonera ndokubva anditi, nemakorokoto ndanzwa kuti wawana basa, hanzi uchange uchirova cross border.
inga Mwari akanaka. Kubva zvandakafonerwa nasawira wangu, inini nemudzimai wangu takabva tatanga kusangana nedambudziko iro razokonzeresa kuti ndinge ndichiuyawo kwamuri mukoma Nashi. Zvimwe kuda ndingawanawo anokwanisa kutibatsira. Zvava kuitika ndezvekuti mudzimai wangu ava kungoita dambudziko repfari, asi zvakangotanga mushure mekunge ndatanga kushanda uko kwandiri kushandira Ndiri. Saka vamwe vandakataura navo vari kuti kana mudzimai wangu akangodonhera mumoto chete, hanzi pfari iyoyo iri kumutambudza haizorapiki zvachose. Ndinokumbirawo kubvunza kuti ndingabatsirikanawo sei. Kuchipatara hongu takaenda, asi mari dzacho dziri kuramba dzichidiwa kuchipatara ikoko dzakawandisa. Hanzi mudzimai wangu anofanira kuramba achingodzoka kuchipatara, mari dziri kudiwa dzakawandisa. Asi sezvisinei, ndakazamawo kuti ndinge ndichimutengerawo mapiritsi. Mapiritsi acho atakaudzwa muZimbabwe anodhura, but sezvo iko zvino ndava kudriver cross border truck, mapiritsi acho ndiri kupota ndichitenga kune dzimwe nyika nekuda kwekuti ikoko kwandinopota ndichienda kunodhiliva akati chipei. Asi dambudziko ndiroro rekuti sometimes mudzimai wangu akanwa mapiritsi iwawo, ameno kuti muviri wake wajairira mapiritsi here, sometimes anoshanda, dzimwe nguva mapiritsi acho haashandi. Dambudziko ndiroro. Hanzi chirwere ichi chinoda kurapwa nenzira dzedu dzechibhoyi. Please ndibatsireiwo nemazano. Chinogara chichingondishungurudza mumwoyo ndechekuti semunhu wekuti ndava kugara ndisipo pamba, ndava kutya kuti ko mudzimai wangu kana akazosangana nedambudziko iri ivo vana vari kuchikoro, nekuti mwana wedu mudiki iye ane 3 years. Handifunge kuti kana mudzimai wangu akazosangana nedambudziko vamwe vana vari kuchikoro angosara nelast born. Ndinewo zvandakasiya ndadzidzisa vana vangu, izvo zvandakaudzwa kuchipatara kuti kana mudzimai wangu akasangana nedambudziko iroro rekudonha tinge tichiita. Saka vana hongu ndakavadzidzisa izvozvo zvatakaudzwa zvefirst aid, but ndinotyira kuti kana vana vasipo vaenda kuchikoro, ko mudzimai wangu akazosara achidonha, chii chinozoitika kwatiri? Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu mushure mekunge ndataura navo paWhatsApp call. Zvakangooma hazvo veduwe. Please, ivo vanga vachiti ndiri kutsvakawo maremedies ekuti mudzimai wangu angabatsirikana sei. Please ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Meseji yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello Nashi, inini ndakasangana nechannel yako recently. Ndichataurawo nyaya yangu. Inini ndiri murume ane makore 59 years ekuberekwa. Ndakaromba muna 2006 paya pakatanga nyika yedu kuoma. Ndainge nditoriwo munhu aiva ne-stable life. Ndainge ndichitoshandawo zvakanaka mugovernment, zvakanaka. Asi zvinhu zvakabva zvazotanga kuoma. Then mudzimai wangu akabva azongotorwa nehama dzake ndokubva azoenda overseas. Akati ava ikoko iye akabva andikanganwa, asi tainge tiri vanhu vekuti tainge takavimbisana kuti kana azosvikawo ikoko anofanira kuti ange achizonditsvakirawo nzira dzekuti ndinge ndichizomutevera. Mudzimai wangu kuenda kwaakaita kuAustralia akaenda as an asylum seeker, asi iye ainge akati anokwanisa kuzonditsvakirawo nzira dzekuti ndinge ndichizomutevera as an asylum seeker, but akati agara ikoko akabva andikanganwa zvachose. Ndakazopiwa imwe nyanga mushure mekunge ndafamba nekuda kwedepression. Ndakazotanga kufamba ndichida kutsvakawo dzimwe nzira dzekuti ndinge ndichiumbiridza chibhizinesi changu icho chandainge ndatanga chainge chisingafambi zvakanaka. Ndakati ndaenda kune imwe ng'anga iyi yakabva yati inokwanisa kundipa imwe nyanga. Akabva ati nyanga iyi yandiri kuda kukupa hanzi yakatorwa pagotora rembudzi. Nyanga iyi yandakapiwa yainge iine mamwe mafuta awo andainge ndapiwa ndichinzi ndinofanira kupota ndichidira mafuta iwawo munyanga iya yandainge ndapiwa. Asi nekufamba kwenguva mafuta aya akazoramba achingoita mashoma. Ndokubva ndadzokera kumba kweng'anga kuya kwandainge ndakaenda pacho pandakapiwa madirections.
asi n'anga iya hanzi yakabva yazoenda kuMalawi ichiti iyo yainge yaenda kunotora mamwe makwenzi. Hameno hanzi zvakazoitika iriko kuMalawi ikoko, hanzi yakazongofira irikoko kuMalawi ndokuzongodzoka kuno kuZimbabwe watongova mutumbi. Saka chikwambo ichi chakazongondipandukira mukomanashi, ende kuti ndinge ndichitaudzana nacho mune zvakanaka takabva tatadza kuwirirana, nekuda kwekuti panguva yacho chainge chichida ropa, asi chakabva chandiita kuti inini nditadze kuzvara. Apa mwana wangu ainge akaenda naamai vake kuAustralia, ndainge ndakangoitawo mwana 1 mukomana. Kubva zvakapanduka chikwambo ichi, ndakatotadza kuita mwana wekuti ndichipe ropa, apa chaigara chichingoda ropa. Mwana wangu uyo akatizwa naye naamai vake, chakazogumisidzira chamutevera ikoko ndokubva chamupengesa. Zvinhu izvi zvakaitika variko ikoko kuAustralia. Mwana wangu akazotanga kupenga aine 14 years, but kubva achiri mudiki chainge chichingomupengesa zvishoma nezvishoma, akazonyatsokupenga paainge ava ne14 years. Iniwo kuti ndinge ndichiita mwana zvakaramba, nekuti kumabhora angu uku kune zvakaitika. Mabhora angu akangomuka akasungwa, akazosvika pakuzvimba ainge asingarwadzi kusvika azoputika. Ndega ndinotoziva kuti ndiri munhu asingakwanisi kuzvarisa, asi mbeu uye kana ndikasangana nemunhukadzi pabonde handina urume hwandinoburitsa nekuda kweizvo zvakaitika. Saka zvandava kuita ndezvekuti ndava kuita zvekupota ndichiita sugar daddy kuvanasikana zvekare nevamwe vakadzi, especially vanasikana vanodzidza paUZ nemamwe Ma Colleges Ari Mu Harare muCBD. Paya patinosangana pabonde, nguva zhinji vanasikana ava ndinovatora ndobva ndaenda navo kumba kwangu, tobva taita bonde redu mubedroom. Saka bedroom yangu yakati kurei, there is another partition yekuti ndichingobuda mubedroom ndinobva ndapinda mune imwe room iyoyo hakuna umwe munhu anopinda mairi, ndini ndega ndinopinda muroom imomo, ndo mune nyanga yangu iyoyo. Saka zvandinoita ndezvekuti ndichingopedza kunosangana nemwanasikana pabonde, inini ndinobva ndaita kunge ndiri kuenda kunogeza muroom umo musina anopinda. Kana ndava imomo ndinobva ndatanga kuzvigeza nhengo yangu, asi nhengo yangu handiigezi nemvura kwete, asi ndinotora amwe mafuta andakazowana semaudzirwo andakaitwa nenyanga iyi. Ndinoti kana ndatora mafuta iwawo ndinobva ndatanga kuzvisuka nhengo yangu. Mafuta aya pandinenge ndichizvisuka nhengo yangu anenge achidonhera munyanga muya, but anodonha aine mafluids aya anenge ari panhengo yangu, anenge abva musikarudzi yemusikana oro mukadzi uyo wandinenge ndabva mukurara naye. Ende ndiri munhu wekuti murelationship yega yega yandinenge ndapinda kubva musi wekutanga handigari ndashandisa chinhu chinonzi protection. Ndinenge ndichiitira kuti ndikwanise kuzozadzisa mhiko dzangu idzi. Saka vazhinji vandinosangana navo pabonde pane mafluids aya anobuda pamunhukadzi anenge akaita white. Saka mafluids iwawo ndo andinogeza nemafuta achidonhera munyanga muya. Mukomanashi handizivi kuti vasikana ava vandiri kudanana navo nemhiko idzi dzandiri kuita pavari, handizivi kuti mhiko idzodzo dzichazovakanganisa sei mune ramangwana ravo, asi ndo zvandakaroteswa nenyanga iyoyo kuti ndinofanira kupota ndichiita kana ndasangana nevasikana ivavo vandinopota ndichisangana navo mumba mangu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatitaurei navo mucomment section. Vedare ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.